mafanzi muringoda ngoda ndiko kuzanga tichifika zwa munoda Katano nesmi. Kuzurira. Kuzurira bazoi papa parti vakudaisho. Afuna yambeno zvekuita WhatsApp yacho iyi. Pakanzi na pameno zvapari kuita pakanzi ameno pakanzi nya WhatsApp here pari kutamba tamba. Chipochikuiti pa WhatsApp yedu. Ikutamba. Saka mbozvona. Wa yona. Ai. Zitauri. Sino. Zvinoenda kutoda yangu yakadaika WhatsApp. Ichi. Ndotosara kamustaira pamwe staira yanyuwa. Iya ipinde kwa mukazi manje. Sinyo. Iwe unofona ipinde kwa. Aiwa. Ndazvakamu. Chija wangu. Nokwe tingosarawo. Tunopisawo kazvivutagwa nevamwe. Kuza ndodi. Sinyo. Ndingosara. Maskara se baba. Maskara se ama. Leo kone pune kuti unoona mota na kukura kamira. Imeni ndotazira umurisko zvakanaka kuti chishunguzwa nemachikoro izvo zvinadzinga school fees. Ameno kuti mimi mchitorosa. Tore rute mwana wako. Karabasi. Karapasi. Ndime mdzisa wana zvane basa sino remi. Izvo zvikomesa tachirare pamba. Imini ndozvamaita. Atodzingwasera pa mapera akaita. Baba munhu ndondipeko zvinhu zvakaita sei natizota munotengera mvumo yacho ndopeka. Iwe utakata dzingwa sei mwana akapfeka zovhurusiro. Sheti yarepeke yaruma imo. Siro sheti menzi nofuza mondoko. Ngokuti ichange tiri penyina nhasi. Aifiteri kuchikoro kwake. Iwo pasina kudaro. Ko chikoro chine basa ri. Cho chikoro chine basa ri. Zvakwenda ndoita ka. Chikoro sena nazo mwana ngwanditi. Aiwa iro idam. Ipo ndo unonzisafunga manje kwamakwita. Ine ndichitoa ndida kuti doctor kuti nesi kuti to pilot ino ndo mabasa oga here. Iwe chikoro andisho chega chitoti munhu uite mari. Anonzani uyu Mbako yawe. Mbako zvanda nemari dzake. Asari kutamba bhora ichikoro recho. Mbape. Anazona manje. Yato na meya ku Mbape. Ngazi na Mbape. Ni nozo. Mbape uyatamba bhora. Mudze sino. Mudze. Sari kutora niko. Uye ari kuzvaku ndanza nemufrench. Ameno. Aza muno uyu. Iye inozi epwete hai. Ndokwaidzidza. Kana muchiti makadzana mutana Mbape semuchitonge mungori nechimusha musha. Ndazvine manje nyika yedu. Isu atinambo yakwara tiri kuno kugara nokugara ndizvo. Ndizvo chaizvo. Sekuru vangu ka imba yavo yanga iri paipa inonzi pakupi paipa denga. Msodoguma. Even Market Square ndopatairima. Ngori muta wedu kudai. Takaenda topatati yo kupa kabana ndizvi. Ipa paine kitchen yambuya vangu. Yo Sasiri gardens. Right. Arare garden ye tairi makogwa risingaite pai. Ungati gogwa iroro. Signoro kama kudonifundisa mazwaya. Joina city. Handiti patai chengetera ndanga ridwari ndinopa kuhozi yambuya vangu nasekuru vangu. Even kadare kavo kanga rine chiapa takwenda paseji officer. Ipo pai. Tichadare. Atazona manje. But nyaya yekuti zvinozofamba zvakanaka. Wakazinga kuti ngawachibuda yanga kunzanzi chizita so changa chako. Amene yataite yanga yakutaurwa ni chinzanzi ndokwatofanira kunogara ikoko. Ndomabvira ndakaita pai. Ndakabvira ikoko. Saka zvese zvamumutera zvine nenyaya yangu yekuchikoro. Ichi yekuchikoro. Ndozvatiri kutaura zvacho kuti asiro basa rekugara kuita iroro. Unoona kutamba bhora wakatoenda kuenda Mbape. Nai. Wati shamari dzako. Izva ndani zita rimwe zita rakushandisa mino zvamino. Ai mazita ikoko. Ikoko. Ikumiri. Undaza tine kutaza. Ukaramba nzimbida kusvika rini. Pamwe dai kuti izvi kutaura kunoko kuti kana Rashford. Sino kwati Rashford sino. Makutaura izvi. Makutaura kuti munoitira vanhu vacho noreti kana musina key nawo. Mufanira kuziva kuti mwana anenge achida kuita mu. Saka imosha unakazvarewa ndichi. Saka uyu zina basa. Kana uri mumwe munhu ka pinda mbo
uone kuti watiza garden here waenda kumombe here handiti yeah baba aiwa atagadzirisa lunch yedu iyo usiye mukoma ndiyomzira chii baba kona kwenye zvatoita kurimaka imbo yemunhu kumbatori nani kokunyarara nzi iwe ndizona usakana fomba uzwa akabara kapu yeshuga ndiyabhudze kemafuta zo achiti apimira pano aisha fombo yesu sandonyera kutamisa iwewe unozopa vanhu zvinhu sei usina kundikonza kuta first nebaba mwana kukonza kuti yapa kuti makambotenga chikafu ivi mari inotenga chikafu ndeyangu pano unoshanda iwe besides fombo mwana wamusi wasekuru venyu chichinokurwadza ndikamupa chikafu iwe jesu chaichaiye akatokumbira mvura akanyimwa uzvinzwa iwe ndiwe ngopa vanhu zvinhu musataurire mashoko emubhaibheri mune dhimoni rekunyima musati zvomuedza mutenge chikafu pano imanhendizvomuyedza dhimoni rekunyimani akunyima kahamaini maswera seko chera ndaswera zvangu anoso maswera nezuva foma akati pano nhasi kuti mauya ndatofambira zvichinhu kwaita urwere sekuronyorora zvitori serious ezvo mazvinzwa urwere wei urwere hwacho handisitomuziyawo ndangonzwa kuti hanzi varwara hanzi itiwo zvokudza serious oraiti saka tirege tichikepo vakomana vanongorasa vaya pochipese masi nokuverekeso akunzwa sei tichikepo panapa kune kochizviti nesekuru enyara vaita zvinomukomana asvika kumba vaita sirias urwere hwacho hwawasimbirira kulezi chii naisivira zvino munopora muchiramba muchinwa tumiregai vamwe ndozvikunzwa kuda muviri wavo zvatanga nguva ikonanasinyo sika sinyoro wacho hatichatongonzwisisa ini kuti vane 2 days kuti muviri wese asi chena ndakamboudza iwo panyasekuru vangu unyakumbira zvinhu zvevanhu kumbira ndipo chakati vakagadzirwa asi next ndiwe saka vangarwara vega isu tisiri kuvarana vakagadzirwa zukuru wopedza ndiri kurota chaidzo dzakutondiudza kuti ndakusvika kusvika kupi kudenga chaiko kudenga unozwa ndiri kurota naMoze naAbrahama vakaenda muri kuzayoni sekuru matanga zvogona kwavabvirira vasarazvizvira anenge abva atongorova ndikati figa ndedze kuzvikuramboonao zvavari kuti uri kuti enda tichidya naMozi Abrahama azodai ini handichazviseini kuti ndodii zvinodaro but saka kule saka kana muchidaro manje saka moti toita sei manje mune kana mari pamunayo aiwa kude nyaya dzemari panyeye estate wealth ndida baba edza fombo mwana wangu mukuru fombo zvasimoraskana zukuru hazvinomira fombo enzwane pauna tichimari here tingovamasangana muchipatara mari yekwemini unzori hanzoni ndikuona naMozi mari fombo ndakuda kurongera mhuri yangu muchinzonzo manje mombe 2 dzamunadzo chete manje zvobude tozimdzimai wangu mombe alright mombe 2
Fombo. Chatora chaji ofisi yese unosvika flyover. Uzunzwa? Yeah. Adzimai. Rizende tangira papaketi unobuda flyover. Tipagwe ipapo. Mbida. Market sway yese ndiya. Opakabhana market sway. Nembari musika wemabhazi. Uzvinzwa? Haina ndisina upenyu. Nditabzodoro riyevu. Saka kule rimoroti all these years. Andika, mamune upfumu hwese musinganduzo kune upfumu. And hapana wanotama ndipa weni right yese nazvo. Iyo chena yose kota nye upfumu panapa kuti ningi mbida fumbu chichinewe. Useke iyo. What's funny? Undiregero zvako. Ndiswera kuti murume wangu aita sei nekurwara. Asi kutongotsveka nenjimbo nekuta. Ufumika mwana wamusirwa. Aya, ndanyarara zvangu. Kunyarara chii kuseke iko? Mira sekuru wako apedzisa. Uzvinzwa? Kana une pako paurudandoko. Ndikutoda usekuru. Unotora itriki iyi yasamura. Samura trick yozaidi pako. Trick? Gyozai. So moja mimi ndinga kutoa mali sishikora yepa gyozai baba. Ni mali pa trick yese yangu. Ika taureka sikutaureka. Ndapa vana nduma ndaitengesera airtime. Iya. Munhu pasi ku airtime. Kumboda panzvimbo ngani. Ndira ndiri. Saka sekuru ayakunde. Samodi nzvimbo dzeshe vanotaura ine airtime hamukutanzwa niyo. Ndizvo chaizvo bona. Alright. Asine nazvo. Ko imwe yacho yamasiya. Ichi? Imwe nhaka yasara imwe yacho. Yamasiya imwe yacho. Kanaba. Imwe yacho yamasiya. Ndikuziye imwe yacho.